Tinokutambirai mabi yangu kunhau dzomanhoko edzinoi zuwa rechitatu mwedzi uno waGunyana. Jacob Mafume aitiwa ndiye agare hunde yoguta reHarare zvichiteera kudzingiwa kwakaita makanzura matanhatu obato reMDC Alliance nawamonzora obato reMDC kwai wanoda kugofundira wachibhadhariwa mari dzofundo yepamusorosoro wakukwanisa kunyoresa kubva nyasi. Vari kunge vachinyoresa kuti wagobhadhariwa mari ino-shavening scholarships wokubhuriteni. Hurumende yokubhuriteni ndiyo inenge ichibhadhara mariyo. Kwai wanogoda kunyoresa wachafanira kutanga funzo dzavo gore rinouya. Bazi rehurumende rinochengetedza zvokudya GMB kwai raakubhadhara varimi zviri nani nokukasika apo kare. Iri bawo ravari kuita rokubhadhara rabva raita kuti zviringidzire chibahwe chiri kuunziwa kumaturo enyika. Kumaturo enyika hwendo huno kwai kwatoo nechibage chinosvika matani anosvika 140 zvogore rino. Vari kubhadhara iwo mari inosvika yomuZimbabwe madhora zviuru 20 patani ribodzi rega rega. Kuno vamwe wakahwira rusununguko munyika vanozivikanwa nokuti maovhetereni wabva wandoti hurumende isireke zvokuda kugohwa ivhu kubenutsa ivhu kuwachena zvavari kuda kuita. Wati ivo vari kupa hurumende mazuva 2 basi kuti irege kahunuka kana kuti vanoendesa kumatare odzimhosva. Vari kuti ivo zvematare odzimhosva zvikatadza kushanda vanogoona zvimwe zvokuita nokuti wakahwira kuti ivhu riuye mumaoko ewatema kubenutsa ivhu kuwachena. Boka ronyika dzokumadoka zuwa European Union ratiro hurumende yeZimbabwe yakanyanya huori zvokuti inogona kuti ibatsirirwe pakutekaidza mari dzayo. Boka rati hurumende iyi raakuriziva zvikuru zvokuti vari kuziva havo kuti huori hwo hwati hwapera ba uye huchiri hwakatodzika midzi zvokutofunya chisero. Wajobhosi Kara nyasi warambiwapo kare kuti wagobuditsiwa panze watongerwe wari kunze zviribe nokuti waribe kumbobvira watiza pese pawakambosungiwa. Nyaya yavo ndinoimba ichaenderera mberi. Munyaya ichangoburwa nyasi kwaino hurumende vanhu vanoda kutekaira kuenda koshanya nokotamba havo wakukwanisa kutekaira zviribe kana chinorambidza. Wati ivo vanhu vanoenda koshanya nzvimbo dzakatenderedza munyika wakukwanisa kuenda kowaraidza havo nguva. Watoti pokare wakuvhura kutekaira kwondege dzinotekaira munyika medumu dzichibva dzichienda nzvimbo dzakasiyana siyana. Waribe havo kundodzosa makombi kuti agobatsire vanhu vari kutambudzika mumagutamu nomunzvimbo dzakataramuka dzonyika. Toringadzo pasi rese. Dare guruguru munyika yeMalawi ratiro zvinhu zvakaitiwa nehurumende zvokuti paisiwe gumbiri mwedzi yapfuura patangadziwa mupengo wokutekaira kunyanya zvanga zvisiri pamutemo. Izvi zvinotovhundutsa nokuti zviri kureva kuti hurumende yavo iyi yakasikinya tukono heno kuti pane vachazotongiwa chere nonyaya iyi. Umwe aimbotonga munyika yeSudan Omar al-Bashir kwai nyasi agona kuzopiwa zviri pamutemo mubepa romhosva dzache. Ari kutongewa mhosva dzokuponda vanhu vazhinji, kuba mari yehomwe yenyika, kuunganidza mari achiita zvouori nedzimwe dzakawanda. Tinoimba kuti zvichagomuwira sokuwira kwazvakaitira vamwe. Dunhu redu romuAfrica kwai riri kugosarira mumashure panyaya dzokutekaira kwevanhu nondege. Vari kuti ivo vanhu vari kuvhura mabhodha avo vari kuvhura vachinonokera kupfuura mamwe matunhu akatenderedza pasi rese. Izvi zviri kuoneka nonyaya
ndege dziri kutekaira mudunhu redu rino reAfrica kuti dziri kuita dzichiingidzira asi dzichiri shoma kunyanya. Takadaro mabi angu togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe Nhau.